Sando nechizera. Kwazwai kwazwai vateereri. My name is Solomoyo nekuTinya Express. Eh, tiri panapa ndokuTinya Express yatinayo vamwe wacho havapo ndokuTinya Express iyoyo. Donzo huru ndere kushambadza nezve album nyowani yedu iri kuuya hanziyo nyaya idovi. Nyaya ichi? Idovi. Idovi nyaya. Totanga na vengesa vengesa. Vari pama backing vocals avo vari T. Brighton Joseph ari pama ari T. Tina eh, Tomison D'Souza Ayaundi. Ayaundi vari vari pamasub vacho vakamira vari papo. Zulu Left. vari pamabhasi. Gaisoni, Gaisoni. Yetu boss. Eh? Eh. Vari Toti pamadrums panyaya yedu. pangoma dzacho ipapo. Ndopane vava. Gaisoni. Sandonechezera. Kuti ka. Mazoe, Orange Crush. Sandonechezera. Kuti ka. Attack. Boys attack vari pamadhancers. Toya pano mupawo mukosi. Solomoyo naKutinya Express. Mupawo Mukonzi. ariti. Nox inoki majira panze vari pamabacking vocals varipo variti Kutinya Express. I mazimbe mazimbe From Wange. marasha. Vachadzokera. Marasha wamoto. Shemu Gopani. Kuita kusanganisa. Yes, variti. Mandimba ndimba. Sefe baba. Nyaya iyi Idovi. nyaya iyi Idovi. sandonichizera Kutika. ndovakomana veKutinya Express vava tisakangana tati album rikuuya izvezvi soon harina kana nguva Ipapo. nyaya Idovi. chero ukazama zvakuda kuisira pasi Kutinya Express unokoniwa kuti ka Kuti ka. Ukaona shumba, ukaona shumba yavanaiwa. Usafungidza kuti hairumi. Inoruma. Ndopa inenge ine hasha yekunaiwa. Yes sir. Mangozvionawo mukangotarisa munotonyatsoona midziyo zvokufambisa aiwa. Chibaba mupaumbokozi chinogarira nombuyu chichikama shumba mupaumbokozi. Apa akasunga makumbo. Apa akasunga mirova mbira. Sando nechizera. Kuti ka. Ngwarire unorumwa. Chakazikauke ngwarira ogani nyika ino izere yevavengi kuita kwako mari yakanyanya ndiko kuwanda kwevavengi vake. Ungwarire unorumwa iwe. Vakomana wekurarama inyasha, inga kurarama inyasha. Vakomana wekurarama inyasha, inga kurarama inyasha. Vakomana wekurarama.